General Chiwenga masurprise visits ava kunoatenda machurches panguva inoi. Aiwa ava kuvhundutsa vanhu voda kususpecta zvakawanda noda kwokuti ari kuita these moves panguva ino iri very critical yatiri kuona kuti all eyes are on VP Chiwenga as ma-events ari kulead to the M31 they are now unfolding, vachiona kuti kuvhizita kuita General Chiwenga aiwa kungapa asignal aiwa yekuti why is he visiting machurches, maybe to seek divine guidance. Sendapinda mashoko anodanyirwa panapa ndopa subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa tinoona kuti yesterday tinoreceive mapictures amuri kuona aVP Chiwenga pavanovisita nekunoatenda the interregional meeting of bishops. Panapa BBC vanobuda vanyora vachiti checkpoint VP General YTSCC and Chiwenga today attended the interregional meeting of bishops of Southern Africa Golden Jubilee Celebration Mass at the Cathedral of the Sacred Heart of Jesus in Harare. Ndio mashoko anobuda panapa atikuna kuti awa VP Chiwenga vachinoatenda aiwa this service panguva ino yatinoona kuti aiwa KUTY is now rocking Zimbabwe. KUTY tikuona kuti kutop leadership aiwa hazvina kana kumira zvakanaka akuchikwe rinopisa. Vanhu voona kuti aiwa this move ravari kuita rekunovhizita machechi panguva ino iri very critical. Voshaya kuti why is it general, why is he doing this? Maybe he's going to seek divine guidance or protection or he's calling for peace. Zvitiko vanhu zvanongosara pane ma-questions aiwa anosara aiwa asina mhinduro pavanoona kuti mamoves akadai so aiwa mamoves anoonekwa kunze panguva inoi maprotest paari pending. It is as they are approaching panapa zvinonyatsa kupa vanhu ma-questions akawanda kuti maybe General Chiwenga nekuva influential kwavari aiwa panguva inoi ubono tsvaka zodzo rekuti aiwa nyika kushayikwe vanhu vanga vaharmed nemaprotest ari planned kana kuti panyatsa kuita a proper transition of power. We never know the reason why. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.